sister family, and but today you are ungrateful. I've never wrote on the Facebook page before. Patsvage pandakambonyora simba rachejava ndina DJ Fantan paprofile picture endai paFacebook page pangu munoona pandakanyora kuti ndakachatisa Prophet Passion, ndakaroresa Apostle Java, ndakavapa mamota dzangu nemari nemaaccommodations. Patsvage pandakanyora I wanted to ndaita lay low because ndakati I'm a person who is private. I can live a private life. But imi munouya muchindinongonya muchindiudza zvokupenga kuti anzi inini ndine vana naini. Vana naini vapi vandinavo muchinyepera vanhu. Repent, for the kingdom of heaven is at hand now. Anzi umwari hunoonekwa nemabasa kwete kuparidza uchifuta flows around. Anditika. So what I can urge my brother, what I can assist him, ime unofana kusiyana Diana Kai and other girlfriend that we have, anditika ana madam boss osiyana now, then iwe ostata a new godly life. Anditika. Saka zvekuti twaba genius ausi umwari wekuti munotaura zvekuti anzi genius azodai. Why can't you just preach and lift people? Apostle Chiwenga vakakuite hapana zvavakambokuita Apostle Chiwenga. And nekuti wavaudza chokwadi kuti vakuudza chokwadi kuti be godly, bear fruits that befits repentance. And it Matthew 3. Saka imimi musaende muchinotaura zvinhu zvisiri izvo to the world, to the media. Muchitaura kuti makapa mwana $10,000 Greenback. Munoriziya inga mune ndimuri mune masaga ema$, munonyatsomaziya $10,000 mari inovhundutsa. Right now, I don't have a car right now. I could buy even a second-hand car dealership in South Africa. Then again, how can I be that foolish? Munane degree, munane honors degree civil engineering. Use it. How can I be a fool to that extent to blow $10,000? Bring the proof of payment. The tariff the proof of payment. Saka now I have then episode 3. Yanduda kunyatso kutaurira stage by stage by stage kuti Passion. How did you seek spiritual help from Kusiboteng, Accra, Ghana, kuti azosvika paari? Apostle Java panyaya ndonovabuditsa is not part of that scam. Prophet Passion and Hubert Angel vakaenda kuGhana vakanoita zvavakaita. Passion mwanome Akandichekeresa. And it's factual. And tombonyari kutaura zvinhu izvozvo Akandichekeresa. Because to be on this stage, ndiwe unondiposta yoku East London kusina kana hama kana one. Anditika. Or expect that inini ndichawana mari. How? So, get me na 7 p.m. Subscribe to my YouTube account, Simbarasha Java. Ndoku reveal part 3 about what is happening. Ndoku reveal I put Passion, the source of income, what happened. And other things that you don't know about Prophet Passion, Nana, you bet enjoy and Ditika. Come on part 3 on my YouTube and on my Facebook. You will see, you're gonna see everything. So now it's fine. Ndombo gumira panapa ndombo tura mafemu. Ndichadzoka futi na 7. Ndichikuudzai. But musafe makanyeperwa vanhu vaMwari. Endai kuna Passion kukuva meno Facebook page kuna YouTube kwa moti mova mati zvoni imimi Prophet Passion tipo kana Apostle Java blog ravo tape kunazo grace chimboti tumiro proof of payment yamakaisira simba $10,000 because Passion by then he was in LA in Maryland. Apana pekutanzi mari no fly mudenga akaita kana akaita transfer yemari because inini akandi transfer mari through Lashan yakabva neku Cape Town mari iyoyo yakatonetsa kuti ibude yakabatanidzwa zvipenga zvakabatanidzwa zvikazazosvika 35,000 but iwe unotengera Nadia Nakai girlfriend yako mota. What kind of a pastor are you? What kind of a prophet are you? Leave sins, stay good, stay clean, be the light of the earth, lead by example. Ichikamwari kutonyepa iko kutanzi 10,000 kusatosvika Mwari. So what's more? So inini pane zvandikuda kuti ndikutaurirei live pa YouTube na 7 uyai tikushare what's really happening. I'm signing out now. Thank you so much
follow me on Instagram, follow me on YouTube, FB page, and it is